Regai ndibatsirane nemi youth vanangu. Ndafunga kuti zvakanaka kuti vanhu vechikuru timboitawo tichitaura kuti kana monzwa message mova nenhoroondo kwakabva nyika. Hongu history iriko yamunoverenga. But tiriko takabva muhistory macho tichiri kuexista. Tinoziva practical yakanga iri paground. Ini 1980 nyika ichiuya. Tichitora nyika. Ndanga ndine 18 years dzekuberekwa. Rimumo vamwe wakaenda paairport kunotambira vamugabe vachibva kuMozambique. Vakapfeka masafari suit ava vaipfeka naSamora Machel. Paairport pakanga pakazara. Kuzara kunge vanhu vakachapinda mudzimba dzemuHatfield vachitambira mugabe. Tichiimba bereka sabhuti yende chauya chauya. Jongwe rakakunda. Maelections akaitwa. Mugabe akatonga. Regai nditi makore iwaya ndiri kutaura nezvawo. Taigara munyika yakanaka. We're living in a beautiful country. Country of milk and honey. Inini pano pandiri kutaura. Ndiri kutaura kuti ndakaexperience kunaka kweZimbabwe ichiri Rhodesia. Nemakore ekutanga yakunzi Zimbabwe. Mataigara mvura dzichibuda mumapombi. Tichiflasha tsvina ichienda. Patainwa tidzi nemukaka. Tichidya nyama. Mbatya dzaiva affordable. Guta rinonzi Harare raityisa kutarisa iro. Though raive nemarestrictions ekunzi First Street haifambwe. But maityisa kutarisa. Tichishandisa maomnibus matsvuku akanga akachipa. Akawanda kusingaite maQS akwaya. Patakagamuchira ZANU ichipinda mupawa. Hatina kuziva kuti tatotengesa mombe tichirapisa dhongi. Nyika yakatanga kudonha mumeso edu takatarisa. Ini pandiri pano during Smith regime. Baba vangu vakagona kundiendesa paboarding school grade 1 to form 4. Ndikadzidza paboarding school kusvika ndapedza chikoro. Asi nyika yakatanga kudonha zvishoma nezvishoma takatarisa. Vanhu vese vakauya vachipinda mubhawa, vana Morris Nyagumbo, vana Shamuyarira, vana hapana akanga ane chinhu chaanacho. Vakatanga kufidha matumbu avo kuti vakure. Ndokubva vaona kuti vanhu vari kusvinura zvishoma nezvishoma. Ndipo pavakatanga kudyara mbeu yekupandukirana muvana veZimbabwe. Ndokubva vachiona kuti kana maelections asvika vanodzoka kwamuri. Vamboita 5 years musingavazive. Vouya. Vosiko kutaurira nerurimi runotapira. Maakupiwa tuhupfu. Maakupiwa tumainputs twekurimisa. Mayuthi maakutengwa nemari. Kuti mipandukirane pachenyu. Kuti varambe vari mupawa. Vagadzirire generation yerudzi rwavo hupfumi. Already those people are rich. They are now doing it for the generation yemhuri yavo iri kutevera. Vana vavo, vana vevana vavo. Vanhu vaiva nehupfumi munyika nekunzi. Izvi ndiri kutaurira youth kuti inzwe. Mwana weZimbabwe kubva pa18 years kusvika pa35 years. Ndoda kuti usvinudze pfungwa dzako. Vane rudo rudzirwa vanouya kwamuri kana maelections akuitwa chete. Ini ndiri kutaura pano nemhaka yekuti ndiri mbuya vane moyo une shungu. Ndakashandira musangano zvamuri kuita imi kudai so. Ndakashandira musangano hondo yeminda yemasvosve ndakairwa ini. Hondo yeminda tichirara tiri Mapurazi evarungu, tatutwa nemarori. Tosvika Mapurazi emurungu totora mombe yemurungu yourayiwa.
toimba pagedhi pake, toimba usiku hwese. Kana akaoma musoro, murungu munopedza 2 weeks murimo muchitamba kongonya, asingabude gedhi nemhuri yake, kusvika aita give up, ooneka, otora karavhani yake nemhuri yake kana newhatever chaanacho, kana karori, obuda oenda. Achingobuda isusu takuiswa marori, dzokerai kwamakabva. What have you benefited? Tadya nyama chete nesadza ipapo. Next week unonzwa kunzi yana nhingi yana Katsiru, ndiye wataishanda naye Katsiru. Kana muchimuziva Marondera, taishanda nakundiona weHuma Institute, tichibvisa vanhu muminda, tichibvisa vanhu mumapurazi, tichivhurira vhakanti vakuru kuti vapinde dzimba dzevarungu dzakanaka. Isu takabvapo hatina kana chimwe chetoswa hondo yemunda yapera. Wakunorejista munda kwaDA, waipiwa kasango kakati ndondondo, kokuti haugone kana kukagobora, kana mari yacho haune kutanga kuisa chidhina ipapo. Wakatora dzimba dzine magetsi dzakanaka kudhara nefurniture nematractor nemaharvest and everything. Muri kufirei vana veZimbabwe? Kutumwa neZANU PF kupandukira hama dzenyu. Svinura mwana weZimbabwe, svinura youth yanhasi. Tarisa kuri kuenda nyika. Kana nguva ino yatiri yasvika, ndo pavanokutsvagai. Moswera muri toitoi murodhi, nokuti mapiwa 50 yusa, nokuti matengerwa kirango inouraya hutano. Momhanya kunouraya hama dzenyu, momhanya kunopisa misha yehama dzenyu. Makambozvifungawo here kuti kosei kana maelections asvika vasingauyewo nevana vavo kuti takupa youth yangu iyi, fambai naye murodhi muite basa? Pamuri kuzviita vavo vana vakabharafo vari kuona TV. 2008 kwandinobva kumusha kwaManikaland uku, kwakafiwa vadikani. Mwana womunhu kupanduka kuita mhuka, kuisa muururo moto, wotsuka, wobvisisa murume mukuru bhurugwa, womuisa muururo kumaprivate parts. Munhu achifa takatarisa. Ini moti tatumwa basa. Kana ngozi ichiuya, haitsvage Chinamasa. Kana ngozi ichiuya mudikani, haitsvage Krisi Mutsvangwa. Inouya kumba kwenyu. Ndiwo kazvipara iwe. Takafirwa nevanhu mumaziso takatarisa, tichinamata kuti Jehovha pindirai. Vana vedu kava vari kudai. Uri mwana womunhu wakabva mumba muna mai nababa iwe. Wadire kushandiswa mabasa akaora, kuparira generation yekumhuri kwenyu ngozi. Svinurai vana veZimbabwe. Kubva rini muchipromiswa zvisingaitiki? Zvingani mabasa makapromiswa? Kwandinobva muna 2008 vakapromiswa mastands edzimba marusape. Soon after election muri kupai mastands. Election yasvika, kana akawana stand yekuvaka chirugu chehuku hapana. Vongoti nemusangano. Kana next year vadzoka, vanouya neimwe topic. Hapana kana anobvunzawo kusumudza ruoko kuti ko zvamakamboti zvakati. Svinura mwana weZimbabwe. Youth, takarwa chimurenga chechipiri, takapinda muindependence. Imimi ndima kurwa the third chimurenga. Tiri kuda new dispensation inobva kuchimurenga chechitatu chenyu youth yeZimbabwe. Youth, svinura. Youth, irwa hondo rwira nyika. Youth, ramba kushandiswa, ramba kuputiswa mbanje kuti uuraye vana hama dzako, ramba kunwiswa madrugs kuti behave wild. Ndarwadziwa nevana vangu muZimbabwe, vazukuru vangu. Ini ndakura ndakashandiswa nemusangano, saka ndiri kukuudza izvi. Kune vamwe varungu vakatochemawo neni vachienda vachisiya nhaka nepfuma dzavo dzavakashanda, tichishandiswa neZANU PF iyi. Rambai youth, rambai kushandiswa naMunangagwa. Hakuna kwazviri kuenda izvi. Nyika yaora.
chavari kuda kuprotecta nekudefenda zvavakaba, kuti varambe vachingodya kusvika vafa, vafire pathrone. Imi muchiprotecta vana vavo, they have got already more than enough. Iwe unei? Unorova dunduru nembudzi mbiri, uti nembudzi dzangu. What is that? Basa hauna, payslip haunamboiona. Ndine mwana akapedza degree paUZ, University of Zimbabwe, inopindwa nemadistinction. Haana basa nanhasi. Ndine mwana akapedza teaching, anoti hausingeno muSouth Africa. Tiri kuendepi? What kind of a country is that? Tiri kuendepi? Muri kuendepi youth? Isu ya almost done. Neage yangu ndiri kuenda kupi? I'm no way. Ko imimi, what's the future? What's your destiny? Muri kuenda kupi nenyika yakadai? Svinurai muzive pekuvhotera. Ziyai pekuvhotera. Hatina kuti isusu chamisa. Achatifadza, hatisati taziya zvaanazvo. Asi takuda kumbono era yake. Tomupawo mukana. Kana zvaramba pamberi, ngapo mumwe munhu chinzvimbo. Mazvita vadikani. Nyaya yangu iri kuyouth chete. Youth. Ndimi munomobilize vanhu. Ndimi munoconvince vanhu. Ndimi munoinfluence society. Kuti vanhu vazive pekuvhotera. Mazvita.